Give me some more of the ganja. This is for Chivayo. Let me give some to Mnangagwa. Let me give some to Mnangagwa. Chivayo was burning the Anotenda munhu panyika pano nekugona kunamata ndiMwari Baba. Wicknell hatendi vanhu. Wicknell hatendi vanhu. Wicknell haana kupiwa muchenjiko wokutenda vanhu. Kana mota ukadzipa uchiti unotenda vanhu nekunamata kwavari kuita, aa aa, wataya vanhu, warasa vanhu. Saka as long Wicknell akataura kuti inini ndinotenda vanhu nekuti vanhu ava vari kunamata zvakanaka, warasa vanhu. Ngazvisvike. So zvinofanira kuti zvisvike, zvinofanirwa kuti zvisvike. Nyika inofanira kuti izive chipostori chakauya nababa Johani. Baba Johani havana kuuya vachiti vane mhene. Nebaba Johani vakaita mhene yemurungu, nanhasi uno nyika ingadai yakaraswa. Vanhu vakaziva izvozvo, vaziva Mwari. Mana muri masatanist, makatumwa kuparadza izwi remuridzi. Chidzidzo chinodaro. Tikakunyarai, tikakunyarai, so hakuna kwatinosvika. Chinamato chedu ichi hatina kwatinosvika. SeWicknell wakatumwa wakapfeka bhachi dema rekurasa chinamato chevanhu vatema, kuti vanhu vechinamato, chinamato chese chiraswe, chiende kugena. Dambudziko ndiwo wakatumwa uri ngirozi hombe yekugena, yekubvisa vanhu vakadzorwa namutumwa, kuti vanhu vakadzorwa namutumwa vanofanirwa kutaika vaende kumagondongwe kunoraswa nagondongwe. Zvinosiririsa izvozvo. Vanhu vanofanirwa kuziva vaprofiti vanetsa mumasangano, vaprofiti vashungurudza vanhu mumasangano. Nhasi uno ndo vaakutaura kuti tine mhene yedu. Mhene munoiprofita here? Nekuti mhene inenge yakaromba, muchati kudii? Omana muri kutengesa muchinjiko. Umambo hwauinawo, Wicknell, hunoparara, hauzi hweropa. Kune umambo husingaparare hweropa huchatonga nyika yose. Nyika yose ichatongwa nemuchinjiko umwe chete. Vachatsividza muchinjiko vachimira nehwai, vagere muzvido zvaMwari. Vanhu ivavo ndinoona vachienda kudenga. Kana Mwari atsamwa, motikari dzese dziyamadzipaka pamusangano wegore panogona kungobvira moto, dzikatsva dzese. Hatirwadziwi nazvo izvo, hatirwadziwi vakomana nezvamakaita, hatirwadziwi. Asi isisi tiri kutaura nzira yekunamata. Vana baba, inzwai munzwe. Matendwa vanhu vasati vakwana. Aiwa, musvike, hamusvike vana baba. Matendwa vanhu vasati vakwana. Imi mapiwa zvipo zvenyu vanhu vasati vakwana kudenga, vanhu vasati vakwana. Saka ndiri kutaura nemi, ndiri kuti vakatendwa vanhu vasati vakwana. Muri kuti izwi raMwari rakati ndakutumai kumasowe kuti munonamata muzadze vanhu. Asi musakanganwa, pavanhu vose vamusazadza, izwi riri kutsvaga umwe chete akarurama, akachena pamwoyo.